Hello? Yes? Writing again. Okay, inyai. Okay. Okay. Koloya nderei apa loyi. Ha! Zvakaitika rini zvinhu izvi? Nemusi Thursday, Friday. Hey! Kupi? Wataunonzi kupolokwane? Ko mudzimba dzenyu vaipinda sei vakaudzwa nani? Okay. Saka havana kukubvunza aivakusiya. Handizivi for the first time ankuudzwa kuti vanhu vanosungirwa mapepa vanoenda kukoti. Vanosungirwa mapepa vangodhipotwi here. Kana bafaina haiwa zvefaina mupuwi zvenhasi kana kufaina munogupuwa muchiona kuti hani mukutaura muga kuti vakasungirwa mapepa havana mapepa saka munogupuwa faini yeizvi. Handi idea yeoperation yakatoitwa kusaidi kwenyu iyoyo handi yanga iri kubata vanhu vasina mapepa saka vakatobatwa. Saka chandiri kungofela muzani chekuti ite kukoti vari kunoitiswa chipi probably pamwe zvakachinja because kudhara menga kuti mukabatwa vaisa kupolice station handiti poti morongerwa kupolice kuda zvakachinja iko zvino kuti hanzi vanoenda koti. Oh okay, hanzi vanoenda koti kuda saka iwo inda koti kwachona obvious sana vachanodhipotwa hapana kuti vangaburitswa. Usaenda kuchitwa mari yefaini because hapana faini inoburitswa. Ndachinda ine mari nokuti ndakabonzwa uchinzi hanzi amene kuti ndizvo here kana vakabatwa vasina mapepa here imi mukakurumidza kuisa mari yematiketsi vanokurumidza kuendeswa. So haedha handiziti chokwadi kwati kunyeba handinyatsa ndachokwadi nacho ipapa. Mari transport munobvisa mari transport munozvibhadharira moga iko zvino munhu akasabhadhara hanzi saipala kuchidzise haasi kuda kuhwikwa hanzi vanhu vakuenda kukoti mazuva ano. Mari transport ndozati unobhadhara wega imimi hama nokuti state handinoona kuti vari kuti South Africa ichina mari yekutora chidhipota vanhu nokuti vanhu vacho vakawandisa. Maita basa ndandiri sokonziposa apa kana chikafu hatisi kupinda hapana kana ndisuze kana ndotsvakira papi saka ndaichiti ndaida kutombofunga zvoti chimari chirumba nditsvage loya wotsvaga loya rei apa vamwe anoti hanzi anopiwa 2 years kana asina
passport zvakachinja mazuva ano. Inemba anosvika achidhipotwa 2 years kuti apara mhosva here. Mhosva yake ndemapepa chete. Unosvika ukaine vamwe mucomment section unosvika achimwendeswa kudhipotiwa wamboenda kukoti. That means anosvika achiti mhosva yako unoibvuma here, une mapepa here, handina. Mhosva unoibvuma kuti wapata sina mapepa, ndinobvuma. Andika chizosikwa kumusha kwako woenda kumusha 2 years dzipi. Pauline Makei munaka ivo vari kuti vaita operation yekubata vakabata munhu asina mapepa saka vanenge vachibudisa bheli yeipapo. Bheli yaunopiwa ndei ngataure chokwadi ndechi. Alright, ivo muningina ichinda kukoti nemusi wacho nawo date racho nairo unonzwa kuti aufa. Alright, sharp. Vanhu vanzi kupolokwani kwakaitwa operation yekutsvaga vanhu vasina mapepa ivava. Hanimona hanzi vaifamba achibata mudzimba. Hanimona hanzi vaipinda mudzimba ndoma vaibata. Saka iye ari kuti hanzi ndakaponeswa nokuti ndakapinda hanzi ndandishiwa flu. Saka ndakabuda ndakanovata pamushana kuseri. Saka havana kupota kuseri ndo masaruro akaita. Saka vanhu vanga vari mumba murume wake nehanzvadzi yake havana mapasipoti. Saka vakabva vabatwa ipapo. Ndokuinda kwavakaita. Saka anga asingasazivi kuti oita sei kuti hanzi akaenda kupolisi zvikadzi hausi kubvumidza kuvaona. Akatiko chikafu zvikadzi hausi kubvumidza kuvapa nenyaya yeCovid. Saka ndochi hanzi truma 2 years. Wo! Saka zvinyuwani. Zvinondoziva chipi mwakati nopika 1 month mwakati mupika 2 years. Nandichaziva mwakati bail kukoti. Pauline munhu anodhligwa mari pane kuti atenge tiketi vanhu vakurumidza kuinda kana vachinodzoka vadzoke. Handiona anodhligwa mari. Lawyer anenge achichale kondesa kuti kudi apa nokuti munhu ana mapassport zvachose. Lawyer racho anenge achikondesa kuti kudi nokuti it was operation yakaitwa pakabatwa vanhu vakawanda zvokuti anenge achikondesa kuti kudi lawyer wacho. Hausi kupa advice inovaka muningina. Haisi advice inovaka because chinoitika ndechekuti mari iyoyo anogona kufacilitate fast kuti vadhize kwavari kupolisi vabude zvokudhisa maybe. Kana kuti varamba zvokudhisa ovapa mari iyoyo voenda nayo vakabata mari vakatosva kubhodha kuvorova U10 vodzoka. Handiona vosvika vorova U10 vodi vodzoka. Vongopindawo mabhazi vodhisa mabhazi avopinda angoitawo munyama. Ningoitawo munyama. Handiona. Lawyer racho rinokondesa kuti kudii nokuti operation iyoyo unotosungwa kuno kuKrusenberg kuswera nezuro uchibva kunhingikiri kwamene usaidhe kunoenda Sansituko. Vanga vakagarira vetransport vevava vekubata vamapurisa ameno zvaingotsvaga pana mota yaidarika ameno zvavaingotsvaga. Saka maybe probably akachengeta mari iyoyo akanopa iye akanatira nemupurisa wacho akavasunga kuti adi avape mari anogona kubuda zvokudhisa. Handiona kana kuti ochimupa mari murume wake ofamba akabata mari vakanotsva kubhodha kuvanodzoka. Tiketi rebhazi rekuenda kumba zvenai Pauline kuti poto unotenga tiketi rako usauzvizivi mazari kwakutenga tiketi. Unotenga tiketi rako rekuti udhipotwe nekukurumidza. Otherwise ukamira state yemota unogona kuita 2 years urimo vachiti hatisati ave nemari. Ndozvavari kuita wani. Saka ndofunga zvinongosiyana nokuti waenda kupi. Ndofunga. Saka guys ndihwisisiwo. Saka zvocho zviri kungonetsawo. Saka zvocho zviri kungochinja ndizivini. Saka zvocho zviri kungochinja. Ameno regai aite amen. Hanzi kofaina wabvumere. Handichaziviwo chiyera nokuti single zvinhu zviri kungochinja everyday. Ina chazivi information chaiyo. Handichazivi information chaiyo. Handichazivi information chaiyo. Handichazivi chokwadi handichazivi totohwani vari mukati ina handiziviwo. Ndangofonegwa foni ipapa ndatove ipa live. Ndopangofonawo. Saka ndinyaya chokwadi chandoziva kuti zviri kufamba sei. But pari kungobuda information dzasi ndofunga zvodhipenda kuti wasangana nani. Umwe anogona kukutibhadhira faini yacho. Maybe umwe wokuti ndokusevha handi wobuda wose wombopika kana kuti umwe anongoti ameno zviri kufamba sei handizivi nani yatsosi yangu. Hello. Ndiraiti muri sei hazvadzi? Mutaura na King Solo from Cape Town. Alright King. What do you say? Ndiripa live manje ndareda about 1k nema comments pane live inochita. Pane vasikana vanetsa kuno Cape Town. Vanetsa nezvi. Vasikana vari kuti vakarara nemukomana vakangodhinwa nemukomana voboenda kun'anga votanga kupengesa mukomana. Hai murevesa. Ndikukuudza nditori nema audios nema picture avo. Saka ndaita live ndichivatsura. Ndangoita zvochova. Ndakati handina wandinotya kana wani. Wese anofunga kuti akadzikiswa kana kuti whatsoever ngauye kwandiri. Ende handina munhu wandotya. Vasikana ndavaitira live ndichivatuka zvingaita paFacebook. Ndakati what nonsense is this? Munhu akauya kuno kuzoshanda.
iwo kana warambwa there is no need yekuti uendere munhu kun'anga. Mumwe wacho akatopenga mai manje apa takatozomurapa. Yes. Apa tore ma-audios vari kutoti I wish kuti dai afa apenga afa kana kuti vana vake ndonga afa. Iye vasikana pakapa. Kana 3 Pakapa pamujola zvanzi pamujola pakapa panetsa wena. Aiwa kapa yanetsa sisi achida kuti dai ndakatoziyana nemibhodharaka aiwa dai chitolinga iri ndonzi King Solo Runesu pa Facebook. Makatsvaka pa Facebook mondwana. King Solo Runesu, right? Ndiri pa live guys, idai munofollowa King Solo Runesu. Kune nyaya dzinonakidza mina ichito followa. Batai makadaro. King Solo Runesu. Indai kwa King Solo Runesu tuone. Dai pakanzi Solo King Runesu. Oh, Solo King. Solo King Runesu. Solo King. Alright, ndaiona. Solo King Runesu. Ndaiona. Kwa hinda isiri kuti pa option yekufollowa. Asi page, asi ningikirere, asi page iningirikiri. Isi page Facebook yangu chaiyo. Oh, saka manje atigoni kufollowa kutojoita senda screen friend request. Ndatoona maisigwa pane munhu atokwisira ipost anonzi juggling captain achiti asi Solo King Runesuka akaisa maoko mudenga. Ndiyo iyoyo pane live iri pasi pacho. Aiwa, iwoni yenyu saka isikati tisiri mafriends live hatisi kugona kuiona. Live hatisi kuiona. Pane live iri pasi pa captain juggling asi Solo King Runesuka vaisa maoko mudenga. Pane live iri pasi yakatonzi I don't have rights to music being played, no copyright or infringement. Problem hatisi mafriends enyu saka hatikwanise kuona. Andisi friend request sisi wangu. Alright, regaiti gwesa. Uyu ndiani juggling captain? Mumwe wenyu? Aiwa juggling captain ndori mufambi futi ngechitotsura. Oh, juggling captain ifambi futi uyu juggling. Wani wamo ndiye wacho akatopengeswa. Wana juggling yeye. Shuona kama rupengesewa. Iye uda kuramba achiningira juggling. Wewe nawe juggling. Pane munhu anipa friend request anonzi Nyembezi ndiani. Andizivi ndofunga nakungodawo kakuuya vanhu vakutodawo mira ichakira kuda request id guys. Imbomira indi request imi muchazo request. Makaita sei kwenu? Ndikuda kuaccepta imimi chete. Pane anonzi Apelini Mushai. Andisandaona vanhu vatobva vana vakutomhanya kuya kuzoona. Vaiwe my friend request acho manaira akuita. Chivhura iri page yanzvadzi. Chivhura iri page tichingouya. Handikone kuvhura page ni mwana wamai. And to be honest, I'm a very busy person. When I one country to another country, then I'll be busy. Wo muri shofe? I've got a lot of businesses. I've got the biggest company in Cape Town to manufacture chemicals. Wo ndaona pakanzi munogadzira machemicals ndapaona apa. Saka I'm in and out the country plus ndinodhira nemadiamonds maona so nichimbotsvaga mari sisi. Ai muri kuita mari hanzvadzi yangu aiwa muri kuita mari. Saka vasikana ava munomaindi vataure zvimasta tichingowe. Titori palive isu. Chingotipai masta awo tito. Ndapedza nemi. Ndapedza live. Mazita chete. Mazita avo. Ndakutotaura nemi private. Ndatosendera futi comic pastor kama audio iwani. Oh, saka tinotaura private apa. Aiwa live ndapedza. Ndoriva ini ndikuti inini ndiri palive. Imi michitaura masta zvitichingowa. Okay. Muri palive. Inini ndiri palive. Aiwa hapana chakaipa. Avasikana vanonzi ngaendende papeji ravo. Ndakaoma. Ndai papeji. Anonzi Alicia. Alicia. Uyu anonzi Alicia Shailet. Koita anonzi Lele Tendai. Mirai. Shailet yakanonyogwa sei SHAI here. AI kana kuti SHAY. LET. Alicia Shailet. Alright, undamuona. Anozvita uyu Alicia Shailet uyu anozvita kugara kuGauteng. Anogara kupi? kuGauteng. Mira Facebook yangu ndende pa Facebook. Mwana mudiki wachidikiso. Ane mabredi so. Aiwa, profile picture yake ane shoti here. Mira ndikutarisirei. Pane aripo. Kweta ane shoti here yawo. Akatondipa friend request munhu iyeye. Alright. Akatondipa friend request. Alicia.
against India. Alicia. Kuwaitire ko zvinhu zvakadaro zvokuti upengesa vanhu. Alicia Mankiw. Mankiw yacho ina Mirai. MANCUE. Mirai. Alicia. Mankiw yacho yakanzi kudii? MANCUE. NCUE. It's M for Mary. A for Anna. N for Nelly. C for chain. U for unique. E for X. Right. Oh Manuelo. Hayi asiriyo. Hayi uyu murungu uyu. Ngona bakanzi Alicia. Manu. Alicia Manu. Okay, ndamuona. Ane yeti so. Ane ndamuona ane chidress so. Ku Alicia Manu noite izvewe. Okay, ndamuona. Umwacha nozani? Umwacha nonzi. Ndakugara WhatsApp. Umwacha nonzi Lele Tendai. Lele. Lele Tendai. Lele Tendai. Pana Lele Tendai ishe. Baba wanzi Lele Tendai. I'm not sure because ndakumchapa Facebook ndatori. Uyakanzi Lele Tendai ishe akatonzi mamu yanogara Cape Town. Ya anofanira riye. Vana vichidikidika. Koita mwana unzi Chipo Misho andakuzotasa profile yake kuti yakaita sei ndamotumirwa mapictures. Chipo Misho. Saka imaziva sei hanzvadzi kuti vanhu vandozvavakuita? Mukona ndinoitika sister. Ini ndamusenderwa yega zvestudio zvangu ndo ane chakaipa ndinopisa. Ati kana zosenderwa maaudio terera rimwe racho. Tiwei. Badzai speaker remakuwa. Badzai speaker. Badzai speaker. Vakana mtepano vari pamoyo. Hey! Kuitira vane vanhu kunanga kuti vapenge. Saka maaudio mapuwa nini vari vari kupengesewa? Alright. Hasi kunyatsowikwa. Ndiningiri ndisenderei zvokuva player kuno ndine speaker ora makuwa kuno kuita zvokusenda ndi play. Alright, ndikusenderika. Sendai tione. Saka vasikana vamagotaura navo here ini? Vasikana vachitori nanhamba dzavo. But ndakatoti saka ndokwanisa kukusendera mavabvunza kuti chikonzero ndechei. Ko vakomana vakapengeswa vari pa? Varipo kweta uyu the victim anonzi Leni Mataroni ndiye the victim wavari kuda kupengesa kuti kanzi I wish kuti dai afa. Kuitai kuti Lena uye pano kati gachangofumura zvinhu izvi. Gandidai so. Ila ndimuponere chone. Ndizwe kana achikwanisa. Mofonerei kana achikwanisa angouya mubva mamuedha pa WhatsApp yamunondifonera panhamba idzo kuWhatsApp momuedha wepapo towanda ipapo pako. Just hold on. Alright, kutsvaga unokwanisa here kupinda palive neni naSIS MELLY kuJoburg timbopisa vana. Izvezvi vati tinokwanisa kukuedha toita WhatsApp call. Alright, no problem sana. Atingoita official kana wapesa. Hey. Abantu ari kubasa anondiudza kana apesa. Alright, kana apedza saka anokudzai mondifonera chifano kana maaudio ndinyanzo kuplaya ini ndochidi mochisendera namba dzangu idzi kuWhatsApp mondiudza kuti munhu ava free todzoka. Right, ndikakusendera maaudio. Sendai ndiplay maaudio sendai. Ngazvakaoma. Ende uCape Town mujolo. Sendai. Ndakusendera maaudio pa-064. Alright, ndizvo zvadzadzi. Magoni. Apinda ndatomboedza kuda kubata kuti John Piri but ndingasi kubatika. John Piri alright. Aiwa hapana kuipa regai timaplay matione kuti zviri kufamba sei. Then kana mamubata muzondiudza todzoka panapa. How can you wish someone
ivo varume ava vakomana ava vanalena havane vakadzi masingulera havana vakadzi Everybody in this world, in this Africa, they know what DJ, MC, artist, you get what I'm trying to say? DJ artist ifambi ndakudzwai Because the artist achiva kuZimbabwe achipinda muJoburg antorerwa nevasikana. Anogwigwa ndizvozvo. Achiva kuJoburg achiva kuno Cape Town anouya achitora futi mumwe musikana. Achiva kuno Cape Town achienda kuDurban anorora nomumwe musikana. Pavanodanana nevana ava. Knowing kuti these people are casting over. But I don't know why ndavatsura madj acho nemaartist nema-MC ndavatsura kana ivo vasikana vacho ndavauza kuti the moment yamudana nevana ava you know these people are casting over. You know these people kuti vanorwirwa nevanhu. So hakamo kuti munopinda nemoyo. Saka ivo havasi vanhu vachinyengwa nemadj nemaartist aya vane vachida kupinda mushowo mahara here. Obviously. That's a celebrity kekuti inini takudanana na DJ saka ndoita zvandoda pagate nomupinda madiro. Moral fact Cape Town yaipa pakuti wakangosangana nemwana mubhawa kumumwisa doro wakutonorara naye. You weakening. There is this issue iri kutenderera and people they must get this. Kuti vana ava vaakutamba nemaprofita neng'anga. Kuti mukomana zonzi aroiwa unge warara nemusikana with the protection wosiya plastic rako kumba kwemusikana rinotorwa rakanogadziriswa usina protection musikana otora tauro rake opukuta urume hwako woenda netauro raye kwasekuru. Amen. Indafarira chinhu hwana hanzvadzi kuti you are warning other men vazive kuti ndo inonzi warning iri strong kune abiya yenyu. Mazano zviri kunakidza fani varume muri kutsiurana pachenyu ende zviri kufaya mazuva ano kuti muvaudze kuti ndozviende pamhai hanzvadzi dzokorodzai dirai rizare mati kudii mati vakadii dzokorodzai. Varume they must be careful of these ladies. One, pavanonorara nevasikana vava whether vashandisa protection ngavatakure plastic ravanenge vapedza kushandisira vonorasira mberi kuzikanwa nemusikana. That is the only way to survive. Asi vakapinda vasina protection kungodzicherera gomba because musikana achipukuta netauro rariya kwakutenda naro kwasekuru. Saka in other words tiri kungoti chihure ngavangorega kuhura vawira nevakadzi vokudzimba. That's all. Nokuti wanzi namune hanzvadzi ukarara nemukadzi wokucape town usina condom handika anotora tauro rake opukuta naro oenda naro kwasekuru. Sekuru havati makuvaziva ndiani here? Nasekuru vakawandisa hanzi timakatera maaudios munoadzwa Alright. panasekuru vari kubheumbeu Alright. ozoita kungotsvuku kwakaendwa nevasikana amaaudio ese aripo. Alright, regai tikozoplaya maaudio. Saka ukavata une condom nevasikana ava vecape town vasikana ivava vari mucape town vari mucomment section kwai varume torai condom renyu musunge condom muinde naro unorashira kure usasiye condom rako kuvasikana vecape town aya mazimba nokuti vanoenda naro kwanasekuru kunana kwai Bellevue ikoko ndokunoenda nevekungotsvuku unonogadzikwa ikoko kuti upenge hanimaona. Saka iyo zvawakauri kuti waenda here kuchihure woita kefu wotora condom here kana kuti woita usina ugadzikwa wako kana kuti wongoregera chihure zvachose just to save yourself from vasikana vakafanana nevari kutaurwa. Because Cape Town yamunzwa unotorema. Hey. And aitya because panasenderwa audio I was so shivering sisi ndingechita kudedera kuti how come kuti mwana and vana va-2000 ma-2000 yesai. Mapiano amapiano. Mapiano aya. How come unoto sisi inini I prefer kuti nditotsvaga mushonga wemari kwete mushonga unopengesa munhu. Nai akanzi kuro ikaurwa nzvadzi kuro yakaurwa. Kuda kuCape Town kubva kuno Cape Town kuenda kuPretoria unotsvagira mushonga munhu. Uroi vanhu vakomana vana vakadzera vamwe vatove navo vamwe havana. shuka navane vakadzi kuurayisa kava nevakadzi asina chavanoziva saka nokuti chigwere icho chimati chigwere chenyika ichi chinosara vanhu vanosara nacho ichi. Musikana wakapinda mubhawa uchifunga kuti chanowana mukomana wakangonyemwera mukomana one day iro watonorarwa one day. Do not ever try to think kuti mune serious relationship.
Amen. Amen. Right, mirai makabata makadara hanzvadzi. Kwanzi nehanzvadzi. Imi vasikana vakantarisa imi 1200 muri apa. Kana muri vasikana usafungidzire kuti ukasangana nemukomana ukanyengwa nemukomana ukanorara naye same time ipapo kuti uri kudiwa. Hanzi hapana kudiwa, utori hure hozana. Ndiye hanzvadzi vakutaura kudaro. Enderai mberi hanzvadzi. And the other thing, the girls, they must understand is one thing. Pamunenge kubawa takura imari yenyu. Right. The most thing chikunyanya kukodza vasikana, iye musikana akapinda mubawa akatenga 1 bhodhoro savana, zvinoita 30 minutes richidziya akangoribatirira. Achisi chokwadi ichi chinogwadza ichi. Right. Kwanzi vasikana vaya munoona vachizvida, vachitizvidza, vachitishora, vachitituka vaya pasocial media paru Cape Town. Vakapinda mubhawa. Hanzi anoita 30 minutes ane bhodhoro 1 resavhana kusvikira rapisa nokuti unenge asina mari kuzvitengera doro. Saka akazotengwa doro nevakomana ava kana kuti nema-DJ ndo paanozoenda kunovatiwa naye antika achizoganigwa kudai. Saka imi masire queen ese imi munenge muchivhairira muchipa mumwe pressure pasocial media muchidini. Hamuna mari yedoro. Ihanzvadzi iri kudaro, ndihanzvadzi adaro. Hamuna mari yedoro. Munoenda 30 minutes makabata 1 savhana kusvika yapisa muchingomwa. Enderai mberi hanzvadzi. Taurai. Right, and inini mukona zvakaunganisa SIS MELLY. What you can do at night ndine topic yamuda kuti munyore tolingana inonzi Tinda. Tinda. Yes. Alright. Tinda maZimbabwe akabatana nema-South Africans. Vari kuita inonzi dating site, but they don't understand kuti dating site iyi ine chisacrifice mukati. Ina hamunoita zvechivanhu handivanze. Sacrifice kuma-Nigerians. You see what Nigerians do? Vanokutorai vokutengai online voenda kunorara navo, but these Nigerians vanozora mishonga kunhengo yavo. Hani muri kuwa? Vanozora mishonga vokupai mari vorara navo without protection. They are stealing your destiny. Iwawo wangochinwa uchisina basa kubasa. Right. Mirai hanzvadzi, ndafara chaizvo. You brought this up muri munhu wechirume, handisiri ini ndimafona. Right, batai makadaro. Muri kuzvihwaka vasikana. Nhasi handisi ndazvitaura. Zvokutaurwa neumwewo munhu wechirume angofona achida kutaurawo nyaya yake kusvika tasvika patasvikapa. Hanzi imi vasikana vanoda kuita zvokunyengwa nema-Nigerian stereki kudaro. Ivo vanoita zvechivanhu, munhu wechivanhu hanzvadzi ava. Hanzi ma-Nigerians anozora mishonga panhengo dzavo kana vachivata nemi. Kana vazora mishonga panhengo dzavo, vamwe vanenge vachiita mabhizinesi avakasiyana-siyana, vanenge itori mishonga yavanenge vachishandisa kushandisirai. Ivo anogona kutora laki rako kana uine laki, kana kukutorera zvimwe zvinhu zvaanenge achiita pakota kwamuniti. Anenge achiudza nyaya yemasolta iziya yekuti pamunosangana muri 2 pane zvinoitika, pane mweya inotransferana ipapapa. Saka ivo kana une laki rako hanzi vanotora nemishonga. Handimona hongoona wapinda munomu uri kungodzembereka uri kungofamba unoshanda chipuwa mari yakawanda asi chainoita hapana. Utoti wadaiso waita mukomana haagari, anongoya 2 minutes kudaiso ototamba newo ochiza. Nokuti ma-Nigerian pawakanoza na-Nigerian paya akakazvigadzira nhengo yake. Enderai mberi hanzvadzi. Because ma-Nigerian hapana kana why mu-Nigerian wanaona achishandira umwe munhu. Okay. Laki ravo parinotorwa vakomana vanonoshandisa destiny yavo kunoita gambling. Alright. Ma-Nigerian 99% vanoita gambling ende vachiwina. And kana pane musikana 1 ari kunzi akarara nemu-Nigerian with the protection, I swear with my life it's a lie. Hakuna mu-Nigerian anoda kurara nevanhu ava with the protection. All of them without protection. Akona akushandisa wapera uchisina chirongosiwa. Ndoparuta maZimbabwe vachinzi ari kudzungaira. Hakuna kudadirwa sisi, hatina kunyeberwa iyi. Ma-iPhone 13, ma-iPhone. iPhone, what is iPhone? Is the iPhone life? Wotengesa upenyu hwako nekuda kwe-iPhone 13. Wotengesa upenyu hwako nekuda kwe-Brazilian V8. What is that? True. Hanzi paita munhu ati is true tikuzviona kuno kuCape Town. Paita munhu atsigira. Hanzvadzi vari kutaura ava munhu anoita zvechivanhu. Munhu anobatsira vanhu zvechivanhu. Hani muri kunzwa? Saka zvese izvi vanozviziva nenyaya yekuti munhu anobatsira vanhu zvinhu zvechivanhu. Handisi maona. Enderai mberi hanzvadzi. Chimwe chinhu chanomboda hamukupa rupfigiro rweZimbabwe especially kuno kuCape Town. Munhu ngaazvishandire azvite
kuti 4 murunzwa pa1 3 kana kuti 4 vomupakata 2000 or 3000 ini ndichoine proof yevanhu vandakazotsura musi unoyu kuti state business set hazvinawa zvinokuendesa izvi munotaura ne2 cents dzimangwana dzinopera because chirwere chinonzi HIV hachinoke sisimedi kuenda uku kuti kwauri kuenda uku ndiri kurwara candinoku ndizvozvo murunzwa chirwere chinongopinda whether you like or not because you are not expecting it. Hey, ende chokwadi vanhu vari Cape Town vari kutsigira hanzi shuwa sisi Cape Town yanetsa kuno vanhu vari kutsigira shuwa vanhu Cape Town zvakaoma sisi zvakaoma ndinotonzwa kurwadziwa kwokutoti uchione munhu achienda kumatariso unotomutarisa woti obva kuzoti ini ndakanzi nemanjuzu ndofanira kuchengetwa nemanejeri ndinofanira kuchengetwa nevanhu vane mari ihure ko iwo manjuzu naye mini mita zvichivani anotuma vanhu here kuti ndanotsvaga vanhu vemurume anokuchengeta chinoitika pane manjuzu apa manjuzu ka chinoitika pane manjuzu chinotanga matateguru manjuzu ndanasawira oright ndanasawira vanozoenda nawe mazitateguru edu ka achinotsvagawo mari ka grace ndashanda pamurungu ndinenge ndineanatire kuti iwe nemurungu ndichipuwa mapozisheni kwete kushandisa pakunohura manjuzu harisi hure mufunge manjuzu hachisi chihure Alright. Because mazivano majuzu atongoziva akawanda ka angori connected nezvinhu zvevarume so saka zvatinotsa ways kuti majuzu aya azosvika pakudai ahofumuka kudai seiko chinoitika sesimedi n'anga dziri muno muSouth Africa vamwe vacho vakutsvaga mari aimunzvisa hakuna bira rematateguru rinoitirwa muSouth Africa. Amen. Dirai zare dirai taurai chokwadi papo ndizvo chaizvo havasi kuadvertisa zvachose basa ndindatovabvunza havana kuita nezvebasa ravakavauya pano vachivambira kuti tsiure vasikana chete ini ndazopinza nyaya idzi apa havana mbuya kuti ndimaketei kana kuti kudii ende vatongofona ndatongozvitangirawo live yangu apa ende handivazivi ivo vatozviintrodusa pano makateerera taurai nyandadzi hakuna bira rematateguru rinoitwa muSouth Africa. Alright. kumazimbabwe ndokunoitirwa bira rematateguru ana dzinganga idzi dziri muno munyika idzi kutsvaga mari sisimendi munoziviza vakutsvaga mari ende mari vakairova hanzi nemweyo wemanjuzu irebira tikuitire bira dzina rana manjuzu pembedzwa shavi rechihure unenge wakutokwiridzirwa unopembedzerwa shavi rena manjuzu usati wapembedzerwa shavi rematateguru kuti uri kuitei uruzhakuzva nemunyama wamunenge muchizadzwa musikazive Ndapanda no problem tinyatsofunda mwembudzidzise zvinhu izvi todaedzokwisisa regai ndisevhe namba dzenyu alright maita basa munoona kana the spirit yekuti mungohwa zvakawanda kuti mungotsiurwa kana yauya hatikwanisi kuchivhara indazvibayira live yangu nje yakotsvaga munhu andiri kutsvaga pano hanimaona hanzvadzi havangofona patanga kufona mwe musikana wekutanga yaya wamawana ndishara naye pafoni pakazofona hanzvadzara hanimaona vachitaura nezvenyaya yevasikana gaitiwe maaudio satakangamba tingadiwa kukangamba nyaya dzamaaudio asi muri kuzvihwirawo handisirini mbona nyaya dzamaaudio okay maaudio aya gaitise speaker gaitibatidze speaker tinyatsoona kuti tibatidze speaker tinyatsoona very dangerous. Aenda kunashandirwako kungotsvuka nezikaitoseka pandaitomudzенyeyo kandaini akaenda kodzinozi munhu akarwadza and ungozvozva zvingorivengana dai ini akamudzidzisa kana dai wangauriwe waitorauka kumukesa kwaunoita iye akaenda akaita zvekunokesa zviri zvekumasukuru kuti akararama upenyu hwekukumbira and andikuona ndo zvaakuitika izvi vanhu vaiti vachimusema and vanhu vachamusema zvisati zvotanga this is just the beginning.
kana chiponda kunzwa titi kudorekesa ndakamudotsa tombo tisi akasafa akasafiswa nalembe ini ndiri kutozviparira side rapo zvachipa zvakanaka kuti kweza anoti akaitwa nalembe chinorwasa chokuti unorambirwa unombosvitswa mwana wekuti unochengetsawo ndakamusimbisa popo side rapo iwewe ndakati tishi akasafa anakatambudza mwana wevanhu siya zvakadaro usatombonzwe tsitsi ende nini ndandirandemisa ndemine kumufarira kwandaita ndinonaifarwa ngachimunzira tsitsi but aiwa handiti ndakamuudza kuti musiya akadaro hazvisati zvatosvika testendo ndazvinofarira kusvika iwai zvakadi gaitizokorodze chipo uyauya gamagagai handikakaitwa rafu nalenga chibati dangerous man very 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 dangerous anda kunashangirwako kungotsvuka ndisikaitosvika pandaitomudzenyeyo kandikaina akaenda kodzinozi munhu akarwadza and ungozvosva zvingorivhenana dai ini ndakamudzidzisa kana dai wangauriwe waitoraudzwa kumukesa kwawakaisa iye akaenda akaita zvekunokesa zviri zvekumasukuru kuti akararama upenyu hwekukumbira and andikuona ndo zvaakuitika izvi this is just the beginning Trish kana chiponda kunzwa titi kudorekesa ndakamudotsa tombo tisi akasafa akasafiswa nalembe ini ndiri kutozviparira side rapo zvachipa zvakanaka kuti kweza anoti akaitwa nalembe chinorwasa chokuti unorambirwa unombosvitswa mwana wekuti unochengetsawo ndakamusimbisa popo side rapo iwewe ndakati tishi akasafa anakatambudza mwana wevanhu siya zvakadaro usatombonzwe tsitsi ende nini ndandirandemisa ndemine kumufarira kwandaita ndinonaifarwa ngachimunzira tsitsi but aiwa handiti ndakamuudza kuti musiya akadaro hazvisati zvatosvika testendo ndazvinofarira kusvika kwai leni wakutokumbira leni kwanzi akatogadzikwa zvinonyorwa izvo zvatomuropa chero zvikanzi akatora munhu wemunhu chero zvikanzi unobata mushonga chero hainini I don't care zvinonyezi zvandiri kuda zvaita because chinotoitika ndechekuti vanhu vacho havashogarawo pasona kutoti vatoisa vanhu vacho padhuzi vatotora vanhu vacho vakatofambawo ende vanenge vachitofambawo so kana iwo ukangoda kurelax wangoti shit happens life goes on iwe vanhu vakudhura kuwana mazwano hai ndakanyatsoti ndofira ipapo kana bhodha ndichikurosa ndinokurosa hapana pandisiri kuenda zvese ndikuda kutotry aiwa tichamboonera varacho vari kuuya vekuenda handova kuti avari kuti waenda tomboonera tombotry futi yekupretoria vaita zacho ndezvekungoenda kwese ndinofanira kumwe sekuru andakangonzwa haiwa ndisekuru hasenofanisi ndichambotsvaga futi nhombo dzavo vanotonanga vanenge vasaidi ekubelford ko ndichatsvaga because musikana andikambonzwa achiti madezi acho handina mubhirira basa nazvo achiti anga akatosiyana nemunhu wake vanga vatone almost like gore vasiyana but sekuru yavo ndo vakamiitira izvo zvava kugara vese vakadzokerana inini ndinoda zvokunyatsoti munhu kana adzoka kana apadhuzi uchinyatsa kumusota apadhuzi nyatsa kumushanda cheko chero zikanzi akaiswa mubhodhoro chero zikanzi akaposiswa mheno ikoko mazuva ano vanhu vari kungopusiswa aiwa ukasadaro dzakape mauri kuona aya vakaita settled vane vanhu vava zvisizvega unomuona kuti ndikento kuspika nda kuita sekuwei aiwa komani uyu mwana uyu ari kutaura kuti kune faya iyo dai kudai wekuti anonyatsoita settled at least kana akaita zvaanoita akakunyatsoziva kuti ndewangu kasina kwaanoenda ngaaita iye anenge achiti nyatso spika raita sekuri makoi spika rimboita seki what's happening with the speaker ingwai zvakare munyatso kupava muwe hakapa mune moto ngaitiri dzokurudzeri tinyatsoriwa sha zvimunyorwa izvo zvatomuropa
chero zikanzi akatora munhu wemunhu chero zikanzi unobata mushonga chero nina I don't care as long as zvandiri kuda zvaita because chinotoitika ndechekuti vanhu vacho havachogarawo pasona kutoti vatoisa vanhu vacho padhuzi vatotora vanhu vacho vakatofambawo ende vanenge vachitofambawo so kana iwo ukangoda kurelax wangoti shit happens life goes on iwe vanhu vakudhura kuwana mazuvano vanhu vakudhura kuwana hai ndakanyatsoti ndofira ipapo kana bhodha ndichikurosa ndinokurosa hapana pandisiri kuenda zvese ndokuda kutotry aiwa chamboonera vacho vari kuuya vikuenda handova kuti havari kutoenda chamboonera kune vakaindikwa vakauya weekend Pretoria vacho zvinhu zacho ndezvekungoenda kwese ndinofanira kunge sekuru ndakangonzwa haiwa ndisekuru asi inofanisa ndichambotsvaga futi nhombo dzavo vanotona ndikakuti vanenge masaidi ekubelford ko ndichatsvaga because musikana ndikambonzwa achiti madezi acho handina kumubvunzira basa nazvo achiti anga akatosiyana nemunhu wake vanga vatone almost like gore vasiyana but security vavo ndo vakamuitira izvozvo vakugara vese vakadzokerana inini ndinoda zvokunyatsoti munhu kana adzoka kana apadhuzi uchinyatsa kumusota apadhuzi unyatsa kumushanda cheko chero zikanzi akaiswa mubhodhoro chero zikanzi akaposiswa mhemhe ikoko mazuva ano vanhu vari kungoposiswa aiwa ukasadaroka wangu unoipedza kape wauri kuona aya vakaita settled vane vanhu vava zvisizvega unomuona kuti mukeptori murume ngomana anongoda iyoiteti wekuti anonyatsoita settled at least kana akaita zvaanoita akakunyatsoziva kuti ndewangu kasina kwaanoenda ngaaita iye anenge achiti kuti nyatsoziva kuti munhu hapana kwaanoenda zvakamisa muhoro pakaipa leni anditombobi kana kumuona anditombobi because like madhiza andandichiri pana leni nditofungidzwa kuti maybe because madhiza ndakatanga kunzwa nyaya yamashindu ndikatombomubvunza kaita like as if inyaya yekunyepa chichichiche nakudzineti vachiita like vachipretend nakudzineti vachinditi muna mashindu vambonetsanei namashindu havasi vese chichichichi anditombodi kana kumuona leni ane chihure chiri muropa chaiko chaiko tonga takatangirike nazvo zvinenge zvekugadzirwa bhoba kwavo chaizvo anditombodi kumuona leni handidi chinhu chandinongoda ndechekuti leni asafe ena handisi kutombomira kufamba kuti leni asafe whether achapenga or achafa I don't even care because leni handidi iko zvine zvanotsomana nenhengerekeni kwese kwandaya kwanzwa kuti ndiri panenge achisira vanhu kuti mameseji achinditsoma pawhatsapp kufacebook kwese macomments angu ese kufacebook anenge achimatsoma hechichichichi achitsoma mau yangu musunoine so ndatofonwa naprince chinzi lena anga achindibvunza kuti asi ndokumaina chipo here chichichichi ndamudza ndikati muudza kuti asiyane neni iwo arangobvunza kuti mudze iti because ini ndakaita mufoni life yangu kudhara nditomboni kana kumuona shema handidi because achinje munhu ane mwana infact ane vana but ndiye kana kuri kunzi mwana wake anenge ane chirwere achatopa mwana wake chirwere because baba uchienda kuchiwanika mumastreets akawandisa kudaro zvoti vamwe wacho unenge uchiti vana unenge wambonora vanavo kuti nditakatira chokwadi akati lenanora nevanhu vakawanda even chero zvikanzi ari kugara namashindu kana kuti chii mahoteo avanenge vari anorara nevanhu vakawanda nhasi chaina zvonzwa chinzi dheri akaenda naleni kudurban akatsvagirwa vasikana 6 different girls vakarara navo I was shocked because dheri akaenda kudurban pavakazodzoka avo yakanditura ndikaenda kumba kwake Saturday ndikadzoka Sunday Monday andichazivi madhiza vakabva kudurban like I was shocked like nechito
zvifungo kuti no inofanira kuenda kunotestwa because handichazivi kuti which is which. So manje ndiri stressed like ndiri kutotya. So like zvamanzwa apa pazvitaurwa like leni wanetsa leni like zvawanzwa zvitaurwa apa kuti iwewe uchanzi uchapenga chero kapenga chero ukafa uri kuzosotwa nasekuru ava handiona like leni iwewe kaisisu like it's none of our business handika nokuti iwewe uri kuti tsoma nemusikana ushu musikana uyu hanzi ndakatoita move on like kudhara nelife yangu iwewe leni unongochimboita like kungomutsoma mumacomment section paipai pamafacebook apa uchingomutsoma handika saka ucharoiwa saka iyi haiperere apa pana leni apa handika like varume vese vanenge varimo mucomment section wecape town apa like ndo mazvinzwa kuti ndo zviri kuitika handiti mukatamba muchiita yamuri kuitai handi maona panonetsa handi maona hanti like manzwa musikana achitaura mamunzwa ndika musikana achitaura like vari kuita conversation yavo kuti hapana kumbira mushe because muri kuvarwadzisa handi maona regaitipa me like munyatsonzwisisa zvakare munyatsoteerera like naiga munyatsoteerera leni anditombobi kana kumuona anditombobi because like matiza andandichiri pana leni nditofunidza kuti maybe because matiza ndakatanga kunzwa nyaya yamashindu ndikatombomubvunza kaita like sif mazhindu nakudzineti vachiita like nakudzineti vachinditi muna mashindu vambonetsanei namashindu havasi vese chichichichi anditombodi kana kumuona leni ane chihure chiri muropa chaivo chaimo tonga takatangirikana zvinenge zvekugadzirwa bvaopa kwavo chaizvo anditombodi kumuona leni handidi chinhu chandinongoda ndekuti leni asafe ena handisi kutombomira kufamba kuti leni asafe whether achapenga or achafa I don't even care because lena handidi ivo zvine zvanotsomana nenangerikeni kwese kwandaya kwanzwa kuti ndiri panenge achisira vanhu kuti mameseji achinditsoma pawhatsapp kufacebook kwese macomments angu ese kufacebook anenge achimatsoma chichichichi achitsoma mau yangu musunoinya so ndatofonwa naprince chinzi lena anga achindibvunza kuti asi ndokumaina chipo here chichichichi naamudza ndikati muudza kuti asiyani neni iwo arangobvunza kuti mudze iti because inini ndakaita mufoni life yangu kudhara nditombondikana kumuona shema handidi because achinje munani ane mwana infact ane vana but ndiye kana kuri kunzi mwana wake anenge ane chirwere achatopa mwana wake chirwere because baba uchienda kuchiwanika mumastreets akawandisa kudaro zvoti vamwe wacho unenge uchiti vana unenge wambonorara navo kuti nditakatira chokwadi akati lenanora nevanhu vakawanda even chero zvikanzi ari kugara namashindu kana kuti chii mahoteo avanenge vari anorara nevanhu vakawanda nhasi chaenda zvonzwa chinzi dhiri akaenda naleni kudurban akatsvagirwa vasikana 6 different girls vakarara navo avazodzoka avo yakanditura ndikaenda kumba kwake saturday ndikadzoka sunday sunday monday handichazivi matiza vakabva kudurban like I was shocked like zvifungo kuti no inofanira kuenda kunotestwa because handichazivi kuti which is which. So manje ndiri stressed like ndiri kutotya. Right. Saka kwanzi wakaenda kudurban wakanotsvaga kwani vatani vasikana 67 hamene ikoko zviri kufamba sei. Saka uyu mwana uyu atofunga kuti oda kuenda kunotestiwa saka leni ukaona wangofa wazviurayisa kana wopenga ndiwe nokuti wakarwadzisa mwana uyu musikana ari kuti mwana uyu ari kuti wakamurwadzisa. Saka apa zvatagona njadza toda kubata toda kuve fair apa toda kubata kwese matauriro emusikana uyu anenge akarwadziswa zvokutodaro leni ndosaka ari kubheja kuti leni unotorwara unotofa unotarombe chete handimaona kwai zvatotanga zvokukumbira mbini zvatotanga saka leni usarwadzise vana vevanhu wanzi hai 67 amene kwai 67 okay sinda so kwai 60 wala isani 67 saka leni uchatongofa hako nokuti wakarwadzisa musikana akutorwadziwa amene zvawakaita wakatorwadzisa mwana vevanhu saka amene kuko kuti tingotara pakapa apa tatingoonesana pakapa ndo pane slay queen kacho akati one day pakapa nepaharare apa kapa harare ndo ine maslay queen echidika kapa harare saka ini shoko rangu ranhasi roti
ndozokonodza zvakare kuda ndekechi50 kana kuti kechingana handizivi handitika maslay queen itai maslay queen akarongeka musaita maslay queen chipa vamwe vana vevamwe vanhu pressure handitika vari kushandira havo vachiwana 2 cents dzavo vachirarama nema 2 cents avo imi mavapa pressure yekuti munenge muchida kutochengetwa nekutochigwa zvese. Learn to depend on yourselves. Musada kudependa nevarume vamusangana navo tanzika sanga nemwana umwe munhu murume achanditira zvese handika muchiita zvamunenge muchita kunzoko muchifamba mudzinganga umu muchibata muchinotika nawo une capability yekuenda kunganga uchifambira kuda kunogadzira munhu kuti apike kana kuti adai une capability zvakare yekuti unogona kuenda kunganga kunotsvaga mushonga yekuti ndida kuita kuti ndinyatsonyengwa nevarume vakawanda ndida kuti alakire varume vakawanda handi saka mukunyengwa nevarume vakawanda ndo muchabudawo mabrazilian handi ndo muchabudawo maiphone 50 waya ndo muchabudawo hamene zvichabuda imomo handi musape vanhu pressure. Don't give vamwe vasikana vechidiki vana vadiki vakawa vari kutsvaga zvavari kuita zvama honest living avo vachishanda mudzimba vachishanda marestaurant vachishanda pai imimi vechidikiwo musapiwewo pressure zvamunoona mastreet umo all that gold glitters is not gold hani muri kunzwa all that glitters is not gold miwanigwe iri kuitwa mari idzi kai yakasiyana siyana it's just that kuti hamuzivi nokuti havambofaka chokwadi the source of income dzavo havatombokudzii munenge muchingo imi munototi kwai my inspiration hey ningi inspires me inspires you nehembe dzanenge akapfeka nemabrazilian kwazviri kubva unokuziva kwazviri kubva ane garaji rekutengesa mota here ane business rei rekuti munenge muchinatsa kuti anobva aenza kuinspire zvokutodaro business rakuta vazhinji vasikadzi vari mumastreet umu vasikana vari mumastreet umu vari kudhipenda nevakurume vari kudhipenda nemabusinessmen ane mari dzavo vakudhipenda nemapoliticians anivapa mari vari kudhipenda nevamwe vanhu vane masters epamusoro anenge achivapa mari saka shandai zvamuri kushanda izvozvo izvo dzidzai kufollowa zvinhu zvinokubatsirai muri kunzwa dzidzai kufollowa imi vanangu imi handichika ma2k dzidzai kufollowa zvinhu zvinokubatsirai musafollowe pamunopiwa pressure manzwa kune mablock button kune maunfollow button andi muri kunzwa dzidzai kuita pamunonosvikaona inspiration yekuti chokwadi tikudzidziswa kushanda zvokwadi munhu uyu ari kutengesa mabhero ake akatengesa mabhero ake tichiona zvokwadi munhu uyu aidai tichiona ndokwamunofanira kufollowa ikoko zvokwadi avanodzisa maresipi avo ekubika regai tinde tinobika ikoko kuti dzidze pada mangwana kukepta ikoko unoona basa rekubika muhotera hanimaona kwete zvokuti munoswera muchimiramira muchislegwa muchingobayiwa nekubaya malavhu namalavhu tichibayira malavhu nemalavhu munhu avati achishandudzwa usiku hwese nemudhara ndiripo pakudza ichokwadi nhasi santi handidi kunyeperai vanangu varipo panapa kuti ndigozonotsva kudenga nchinzi ndakunyeperai vazhinji madhara ndiwo anenge achijega hakuna basa rinonyadzisa manzwa dada nezvine basa rako nezvauri ukapiwa 3000 yako 2.5 inokwanira know how to budget mari yako iyoyo usada kumhanyira kuti utenge mazibrazilian anodhura iwe usati wakwanisa kuafoda handiti riri pamusoro wako zvimwe zvinongoteli zvakangonaka so kana even free hand usachipompo pamusoro apo it's quite smart handika and beautiful riri kwaizvozvo usada kuti apresha kuti unoda kumabrazilian iwe mari hauna wakupisira kunozvipa presha kupinda mumadhara kana kuti mimishonga mumanigerians mainzonyeye vanigerians munotorerwa malaki enyu vamwe venyu munotorwa nelaki rekutodaro rekuti ukatamba netonowina but kungopinda wakaita south africa munomu imbodzokerai kumasure vasikana vechidiki vari mucomment section mudzokerai kumasure vamwe venyu handizivi kuti wandiri kuudza ndiani but iwe unenge uchizviziva kwauri ikoko akateerera dzokerai kumasure uchipinda munomu uchitanga kushanda uri innocent zvinhu zvako zvaifaya mari yako yaishanda iyoyo shoma iyoyo yaitenga zvinhu yaishanda iko zvino wakatozowana basa rinani but mari haina chainoita maboyfriends anongoya kuti haitenderana achienda imbodzokera kumasure uzviongorora kuti mutreu yako hapanawo here pakambosangana nevanhu ava vamanigerians kana magana kana vezvirudzirudzi ava ukarara naye chisiyai nyaya yekungovata kwese kwese pese pese chigwere chenyika ichi chakauya ichi hachiurayi ipapo asika chinospreada ma2k muri vana vadiki zvokutodaro you still have got life ahead of you ndopai patinozopindura chikudzai kuti munotiseka muchiti muchitituka muchitianzi chembere idzi honai chembere kwadzasvika taakuma40 chakadaro vamwe vari kuma50 chakadaro vamwe vari kuma60 chakadaro iko zvino it's very rare and very hard kuwana 2k kuti ndibvunza kuti ma2k achapinda here kuma30s handisitora zvema40s nditaura ma30s kuti nditi vachapinda here kuma30s ka
zvakungoda nyasha dzaMwari. Mwari chete kuti apindire nokuti mamhanyira muri kuita so fast yamuri kushandisa soka yamuri kuita kunge fiber so ndokutaurira chokwadi muri kunodhumira muchanodhumira fast yamuri kumhanya naye resi yamuri kumhanya naye handiyo dzorai pesi dzorai pesi vana vechidiki please. Kuma TikTok uko munoparana pressure isiri iyo kuma TikTok uko ndombo dongo rakanichiona munoparana pressure isiri iyo mufunge pa Facebook apa munoparana pressure isiri iyo ku Instagram uko munoparana pressure isiri iyo iwe imagine kusaziva nokuti muri vana vechidiki apa musati manyatsanzwisaka muri vechidiki muzvamunoona zvamunozvidawo hanimona munozvida munozvifarira handika makuto inspire imbotake mazvibvunza kuti pati mari yake akuiwana kupi mari yekuti aiti zvise izvi sakainzana tiri ma2001 kana ma2002 tese aiwana kupi yake mari yekuti abvaita muwando mari yemuwando yakadai siyanai nekubatana nemadhara musapiwe ropa rechembere mamuri munozati ukajaira kurara nemachembere uri mwana mudiki hapana nguva nenguva kutochembere pasina nguva diki fesa kwenenge toitawo maringuzo tounyana kunge isusu kudai tane ma40 nenyaya kuti uri kupiwa ropa remunhu mudhara ropa rakangurira kwegura ropa rakangurirawa ropa rafamba mileage ndora unenge uchipiwa mukati mako iroro saka vana vechidiki muri vana vedu yewa kids ndozati muchatuka ende munototuka kuseri kokoko but ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe adzidze hatisi kutukai but tiri kukutsiurai because zvauya pasocial media izvi handiti isati kuzivi ende life service dzatizizivi but iwo pakutaura kwaita maaudio ane mataurwa zvaito zviri kuitwa you can relate kuti ndizvo here zvandinorarama kana kuti hazvisi kana zvisizvo aiwa pamberi nebhora mwana mwari akuitire zvakanaka rarama muraramiro akuita wakanaka uri clean iwoyo mwari wachakuropafadza handika Roman was not built in a day. It's stage mupenyu kusvika pauzosvika paunoda uchasvika paunoda chaipo it's a phase haungofumi wakasvikapo mangwana asi kana warelata it's never too late kuti uchinje upenyu hwako Cape Town ukoziyanai nezvamakafambirawo vabereki kumba vanenge vasingazivi vachiti ndine muvana wangu ari kuCape Town ari kushanda mwana anenge ashandirwa nemudhara akadarika baba vake sekuru mbinda sekuru bhora sekuru gora ndivo vanenge vashandira mwana mufunge for this nekuda kwemari because of the love of money dhara rinenge shandira mwana mudiki kuti mai vakaona dzavanotofenda kana naivo mai vako cheko chakava angadi kuvatsanizira rakadaro but because paita machangura yaunenge waofiwa unotongobvuma kuti urare nasekuru ivavo siyanai nazvo shandai ignore usakona pari kuvhaikwa pachikandwa zvimafechoni zvasungahwisi zvimachidarika kana ona kuti zviri kunyanya kupa pressure strike neheadache statica bloka unotsvaga mamwe matutha wari kutaura nezvemabhuku inotsvaga mamwe matutha wari kutaura nezvemabusiness uinde kunofolowa ikoko antimaona tsvagai vamwe kufolowa kune vakaona ukaona noti saangry face vakadai soka uyo ari kusaangry face uyu unotori neera iwe unotoda nyasha dzaMwari but zvisinei Mwari vakuitire zvakanaka waisa ari kusaangry face pakadai so pari kutsurwa munhu zvakadai nokuti vana vari kupera vana vapera kungodai so kwanzi pafa munhu apo pafa munhu akaita sei pafa mwana anga ne 23 years kungodai pane rufu apo ndena afa pane mwana anga ne 25 years hamusi kuzviona here ndikunyepa here guys marufu ataunganira sofa anenge ane vanhu vakadzi vakurukuru mangani kana kuti varume vakurukuru mangani mashoma marufu mazhinji ari kuitika iko zvino izvi vana vechidiki vachine life dzavo dzanofanira kunge vachirarama kumberi uko ndo vari kudonha kana usina kupasa form 4 ita online schooling enroll spend your time uchita vanhu vakuru huona kamwanangu usazvidefend ukaona munhu mukuru achiita zvakadai akararama upenyu hwake mwanangu why ndatsikirira nyaya yema2k handiti ndine mwana womu2k handiti vanhu vakuru ini ndikanzi ndaita upenyu hwangu wechihure nhasi ndakararama upenyu hwangu kurarama 43 years is not a joke siyai vanhu vakuru vaiti nokuti vakutoziva kuti takararama isu chero tikafa nhasi vakambofara takafara isu handidi kunyeperai takafara isu kwakusina edzidzi handi munowa saka imimi vana vechidiki
taura izvi. Susan Moyo ndoupi? Nditegei pana Susan Moyo wacho. Take me pana Susan Moyo tone. Vanhu vakuru chaivo andika vanhu vakuru anditika vanozviita but vakararama upenyu hwavo. Varigei vaite indinorwadziwa nemi vana vechidiki nokuti mune potential yekurarama upenyu hwenyu. Mune potential yekuti mangwana munoita mapresident even enyika yedu. Mune potential yekuita madoctors edu amangwana. Isusu tame old cargo zvikweguri. Asi zvorwadza because imi muri vana vechidiki. Muchiri kuda kuendera mberi like tinoda kutokonewo muchiprogressa. We want to see you muchiendera mberi neupenyu. Ndosaka tichirwadziwa kudai. Hatisi kuda kuregedzisa imi jolo. Regai tsvage Susan Moyo wacho timuone. Handina kuona tamirwa kuti kudii but regai ndimubloke from this end. Regai ndimubloke from this end. Hazvisi kumutombo nyanya kunetsa stereki. Timubloke Susan Moyo wacho from this end. Zvinorwadza asikana. Hatidi kunyepa. Zvinorwadza. Takakura isusu atitomborambi. Anzi Susan Moyo. Susan Moyo. O Susan Mugo. Anzi Susan chi? Okay, Susan Mugo, right. Nandito bloka munasiri Susan Mugo. All right. Ane profile picture yakaita sei? Ane profile picture yakaita sei? Because pane vakawanda panapa. Ane profile picture yakaita sei? Right, shikatingo. Sorry, yenyana Susan Mugo vese muri apa maita munyama. Mugo yenda muona. Right. Kana ndakubloka dressed in white. White dress. All right. Right. Anenga yenda Susan Mugo. Right. Susan Mugo is gone. It's gone. Right. Aenda Susan Mugo. And now kuona ataro tukudiba tango block. And saka vana vechidiki chiri kuitika ndechekuti tinotofara kukuonai handika even muchichata anditi tinotofarawo muchichata tinotofarawo kukuonai muchita zvinhu zvenyu anditika farai mufare amurambidzwe kuti muite zvamuri kuda kuita muhure Cape Town kana kuti mudini but ma2k ndofunga muri kumhanya speed isiriyo speed yachamukura nayo isiyo munobondera manje enroll pama online schools antika muite zvechikoro enrollai pama course pa online courses apa muite zvekudzidza makosi enyu muchita zvamunoita hanimaona but tamu blockers too isusu ma 40s takafara mina ndikudzei guys let me tell you the truth isu takafara kune zvokunyepa konga kusina chigwere cheaids konga kusina takatofara mufariro checho we have lived our lives no chokwadi guys saka ma 2000 musada kunyanya kuzvikompyuta handika nemachembere kana kuti nema 40s kana kuti nemachi hanimaona because imi hamusati masvika ikoko hamusati matomboenjoya kana nelife hamusati maenjoya kana life imboenjoya life yenyu imboenjoya zvasiyana nakare patakakura isusu neiko zvino zvatosiyana iko zvino nyika yakuruma hanimaona nyika yave nemazino nyika yave yakuruma takafanisa tiri kunyepera kuti hatiri kutombo kunyepera kana kubabhazira kuti isusu titi hatinambofara teke chinyepa takafara isu but
zvanga zvakasiyana naiko zvino zvasiyana. Ani muri kunzwa mwana cheche mwana wangu mtuke akabuda antika akabuda achiti ndikwenda unorohwa neana. Ani maona ziva ebhentete ari mumucomment section mubvunzei. Akabuda achiti ndikwenda unorohwa neana guys. Isi taitobuda tichinda tidzoka zvakwanga kusina. Ani maona iko zvino muri pariski yakanyanyisa. Hanzi makapinda mbao aiwa mabao takapinda kutoregerere kupinda mbao toregerera nhasi vamwe vari kungopinda mabao toregerere kupinda mbao takapinda because taifara takapinda because taifara mabao toregerere kupinda mabao takapinda isu because taifara nanhasi wani tinongoya handikuitiri live ndiri kubhao handikuitiri here malive imimi ndiri kumabhao muchiona vaimbi vachimba ndendisiri muchechika paya ndenge ndiri mubhao ndinenge ndiri mubhao paivamana chikuitirai malive ndiri kuna nafriman kupi mubhao muya hambusi mchechi iko kuna nagweruko kudhara wana mutukudziva we taitopinda mabhawa imomo kumadisco aitigwa kumabhawa madisco angasingatigwi mchechi yeroma kana kuti yebaptist aiwa aitigwa mumabhawa taindako kumabhawa ikoko ndokwatainofara tiri hatidi kunyepera isu kana zvataura tanzi takaneta nekufara ataura chokwadi ana kunyepa suzeni wacho ataura chokwadi takafara zvokuti dhumu mabhawa imomo gweruko because isunguweri kuchikura kwavena namashawa munhu mumwe kwaivana namutukudzaga kwaivana napeter jones. Hani muri kunzwa kwaivana napeter jones nananiko nana ezra chisa sivanda vachitenderera kudai vachiridza kudai taidotiza kudzimba tichinda kumabhawa ikoko kuno gidha tiriko woho yako rohwa wadzoka kubva kubhawa. Hani maona saka takaenda kumabhawa but zvanga zvakasiyana. Hani maona zvanga zvakasiyana. Imimiko zvino munorumwa kurumwa chaiko chakurumwa kwave nezvinoruma kunzoku kwave nezvinoruma munorumwa and the way inosipirida zvigwere ichitaka ukararama uchimhanya nepesi yamunenge muchimhanya nayo unenge chingoti womwari vane nyasha unenge chingoti womwari vane nyasha antimaona unenge chingoti womwari vane nyasha. Saka matuke hatisi kukutukai kana kuti kudiva nevana vedu but we're just trying to tell you handisiri ndatanga haisiyo zvandanafambira but pacha munhu angozofona murume uyu mukanzwa maaudio ende motonzwa from the voices kuti maaudio ndaplaya pavana vadiki these are kids vana vatotenderera n'anga dzese mucape town vakatomboburuka kuno pretoria kunoku vachifambira nyaya dzevakomana. Saka mukuona pane danger uyu leni yezvina kuda kuroyiwa leni ushu akuda kuchiroyiwa manje nenyaya yekuti akarwadzisa mumwana musikana uyu. Takaita zvese isu now we know better takuti anzi handigoni kukutsiura izvo chandisina kumboita mugare makazviziva izvozvo handigoni kukutsiura izvo chandisina kumboita ini chichandotokutsiura ini ndakachiita mukona pana chikudzai kuti chiwanika ndisina kumbochita ndenge ndisori murevi wenhema kana mwari vanondiranga mwari vanonditonga ndiri kudzai chinhu chandakaita ndochandogona kutsiurai because ndane experience nacho ndakazvipinda mazviri ndinozviziva we have been there done that tikasiya nokuti takuziva chakaipa chinobuda imomo machiri. Munoti time yataiita naye mirai ndikudzei munoti time yatakaita izvo zvokuenda kumabhawa izvo zvizvi tichitenderera tichidini munoti imimi vabereki vangu vasingatitsuuri ndoda kudzai chokwadi handi muri kunzwa chiti taitiza kudzimba vabereki vaitotitsiura uchirohwa zvamuri kungoitawo imimi it's a seku hamukona it's a seku vabereki vachitirohwa chitaura kuti havana chavanoziva ikwavo ndichava 10 nyandovatamba nezino vakandibati ndabuda neapa ndasi ndiri kubuda nepachiwindo chepatoileti. Hani muri kuona ndakambokudzai nyaya yangu yekubuda pachiwindo chetoileti ndikwana yava chavhagwa ndakambokudzai nyaya yangu yanditi ndikaenda kwa PJ iko ndikandosuridzwa mvura ndakambokudzai nyaya vabereki vairwa nesu every day tichirohwa vakomana but because panguva iyoyo vabereki vangu vakabvawo nako vaizviziva takatsinga akateereri. Hani maona now takurawo takuzviziva takukutsiura iwe. Hani maona tichingodaro saka ndangoti ndimbokudzai hakuna kunotidza kuti kwaini kuti vakaenda kumabhawa vana simeli vaneta vakaenda kumabhawa tirimo mudzimba takutochembera tirimo mudzimba mabhawa muri kutotaura muri kutotudza kaya takatokanganwa kuti gara zvazvo kwai zvaimbonyatsoita sei takatokanganwa kutokanganwa chaiko chaiko
tatove kutochembera kuti ma 2 decades tirimo mudzimba umu. That means ndikaresa kana zvekutodaro. Taitsiurwa ipo paya. Vabereki vachita kuta BP kukwira umwe takauraisa vabereki nema-BP chokwadi guys handikunyepa. Kune vana vakawanda vakauraisa vabereki ne-BP, vamwe neshuga, vamwe nestress. Nokuti mubereki aizama. Sezviri kumboitikawo mazivano. Vabereki vari kuurawa nema-BP evana nemastress. Unoita uchango charova uona zvashandi. Woti uchada iso uona zvashandi. Saka ndingakurumai nzeve, anoda kungonzwa, anongonzwawo. Animanzwa. Anoda kunzwa, anongonzwawo. Asingadiwo ipinda zvega zvipinde ukuzvidarikira ukuku. Ashandeza kuti mashoko one day unozongorifunga. Wapa ndine nzvimbo kuti but kuna umwe mai vakambotaura so vamwe mbuya so vakambotaura nebegore so but nasingaziva vakambotsura tikatovatuka. Animona. Na nasi kuma club ndichiri kuenda, hatina kumira isu. Kuma bawa kuti chiri kutoenda. Asi takwenda nevarume vedu. Antimanzwa. Kuma boy koko kuti chiri kutoenda kuma bawa zvokuti asatamira tiri kuinda. Asi takwenda nevarume vedu. Dzimwe nguva kutowa kuneta kuti ndidi takaneta nawo kwamabawa. Takaneta nawo. Kutonzwa kuti handisi kuda kuenda kubawa ndirega ndisare achiti handi ndichiramba. Hanzi ndakarohwa ndachekesa vakiye pamba ndandawa nekukirwa panze. Ndizivo. Ari kunyora wezve. Animaona. Saka tindi kusara tichimbo kunyepera kana kuti kudii. Hatindi kusara tichikunyeberai. Mweno tiza wabuda kudai mafuni nzeno kunyekera kuti kwai guys. Peter Jones abuda mgweru mangwana nesho kubulawayo handei. Vabereki vasozoti mwana vari kuti mwana akavata mumba. Iwe wanobuda kubhuruwayo. Vanhu vari mugweru mirai ndimbokurangadzai imwe incident. Kana muchiri kuziva. Vanhu vekugweru vakarekare mazira edu aya. Muchiri kuziva here kurura taifamba naro tataitamba naro tichinda kumabhawa tose vakomana veku vana Keith vekurohwa nechitima paLundi Park vachinda kumba vaine mota. Muchiri kuziva here nyaya. Timugweru muri kuchiziva here. Muri kuiziva here nyaya iyi. Vakarohwa nemotikari paLundi Park paya paFemale nechitima makuseni chibva kumafaro kuseni. Vachiti tikudzokera kumba kudai. Vakarohwa nechitima vakatsakatikira ipapo vese vari 3. Muchiri kuiziva nyaya. Zuva uchiri kuiziva nyaya. Vabereki vanenge vachiti vana vari mumba. Vana vaenda kumafaro. Kozouya mapurisa vachibva kuwainoti exactly edimukanya exactly. Taine tose kuwainotika kwamaishoko kuya. Tatiri koko taive navo kuwainoti musiwoyo. Taive navo kuwainoti musiwoyo kwaidautuko. Taive tose musiwoyo kuisai matevedza kaisi mabhawa acho. Taiveko kuwainoti musiwoyo. Tikaparadzana vachitoenda kumba tichidzokawo tichidaiwo. Handimoni vachinda kwavo. Uzoshamsika makuchimuka kudai so iwe wenda kumba unorohwa. Tatisingasa kurohwaka. Unodai so uzozvinzwa mati vakadi hanzi vakaningirira vakarotsikwa nechitima mota yakatsikwa nechitima. How? Saka muzotobvuma rwa rufu zvakarwadza gweru yese guys. Zvakarwadza gweru yese. Because vanga vari vana vadiki tatiri vana vadiki nguva iyoyo. Taive nelife kumberi kwedu. Vanga vari vana vari vibrant. Vana vanga vatasirwa paupenyu hwavanogona kuita life dzavo. Asiwo zvalizika. Zvakaoma. Animaona. Zvikarwadza gweru yese mufunge. Vabereki vari kuti vana vakavata. Vana vatofoko. Saka we don't want a repetition of that. Mai vakatarisira iwe vari kumba. Vari kuti muvana wangu akaenda ku South Africa. Ari kushanda. And then vozonzwa phone call. Yekuti uyai mutore mwana wenyu kuno kwakabewa nebanga. Uyai mutore mwana wenyu kuno akafurwa nepfuta. Akafurwa nepfuta ari pai. Akafurwa nepfuta achibva mheno kwakanga achibva zvichizodi ameno. Andimaona. Ndozvatiri kuzama kuti tikutsiurei vana vangu hatisi kukuvengai tokudai ini sendokudai zvisingaiti. Dai muchimbozati ma2K ndokudai seka. Dai musingatombodaro zvenyu. Ma2K tinotokudai zvekutodaro. Zvekutodaro zvokuti inbox yangu inogara yakazara ma2K kai. Inbox yangu inogara yakazara ma2K inbox yangu vachiya nenyaya dzavo. Saka ndinyazoto understanda phase yavari. Ndotaura navo nekutoziva. Hanimaona though zvasiyana zvatakararama isu nezvavakorarama iko zvino nekuda kwetechnology nechi but ndinototry ndosaka muchina chigara ndiri up to ndiri pamberi neinformation technology. Vana vanotaura navo kuseri kuma2K anenge achirenyedzo SIS MELLY ndine mukomana wangu zvikazodai SIS MELLY mufunge mukomana. Hanimaona tichionesana kuseri ikokoko. Hanimaona
ndosaka nyetsozvinzwisa the way zvimwe zvacho vanonga chirarama ndotozviziva nevana ndotamba navo kuseri uko ndotsura navo kuseri uko andimaona. Saka ndo nyaya yatikudi yatachiti tingoionesana vanangu kuti zvemishonga izvi are still too young kuti mutoedzana nen'anga, nokuti n'anga idzi hadzisi dzemahara. N'anga dzinoda mari, andimaona. N'anga dzinoda mari, n'anga dzinoda mari, andimazviona. So iwo washanda mari yako, waona mari yako, n'anga yakuda mari, wakutora futi mari yako wangochitumira futi mai vako, handika wakunopa n'anga, handi chashanda hapana. Wonzwa shamwari chikuza kuti kune umwe akauya akabva kuPretoria, handika wenguwo tsvuku ariko. Aiwa bongi tichadzokera kutopiki. Hatisi kumhanya yanga sitombo topic nananga kuzotaura kuzotsvaga mwana ndotsvaga nemandadzokera asatombovenga kuzogara zvana ndatogarisa so. Hanzi save your data makuti boa. Usho. Nemuone Shoni. Nokuti ndakuvharisa mwena washonika ukurara nevakadzi usho. Shoni usho. Ndamuvharisa mweya wekuti akurara nevana vevanhu. Manje Shoni walumila nhasi ndikutokuvharisira mugodhi wako. Ndikuvhara mugodhi Shoni. Iwe chimboenda ugozodzoka. Iwe chimboenda maenda kutogara pano. Guys ndatozouya maenda kutonyatsa kutogara neawa ndiri pano. Tichitotaura nyaya iyoyi. Zvazvo ndandafambira gati tichimbokangama tichimbofamba nebhora neiyoyi. Hani maona. Vana Shoni ivava. Shoni usho. Ndo basa ravo rekutaimira vasikana, vana vedu vakanaka vanenge vabva kuZimbabwe vakabatana, vari kushanda vachidlamaridze vasikana. Iyeyu Shoni iyeyu usho. Shoni usho. Basa rake ndire kuda kutora, block musamubloki. Ndire kuti anoya pano achiya kuzotaimira vasikana pasocial media vanenge vana vasikana vechidiki vari kushanda. Andiona achidlamaridze vana ivava. Andiona Shoni usho. Saka ari kugwadziwa because tavharisa mukoto wake. Vana Shoni ivava vanenge vachifamba murodhumu vakatakura zvirwere. Andimaona vachida kuzodza vana vevanhu nokuti iye pachake hagoni kushanda Shoni usho. Saka anoda kuona mukoto kuda kudestroya vana vevanhu. Vanangu tizai musawe kunzo kune mabora ngoma akafanana na Shonai akamirira kudhavazai vana Shonai. Tizai please noupenyu hwenyu. Mukatoona zvaakaita uyu Shoni uyu, mukatoona zvaakatoita face yake mutu yetsoona kuti uyu kauyu ndi hit and run. Shoni ndi hit and run usho. Ndi hit and run Shoni yeyu. Mazviwa garai matarisa munhu yo guys, musatombobvuka inbox mako tiza Shoni. Tiza unori kwa musoro naiwe Shoni. Zvokwadi kutori kwa musoro, unori kwa musoro uri munhu wechirume iwe. Kuti uri kwa musoro kuti wadi. Unori kwa musoro waita sei iwe unori kwa musoro. Unori kwa musoro kuti waita sei iwe Shoni. Haugoni kugeba kati. Fese kuti uone kuti ndechibora ngoma so utoda kutamira vana vedu panapa. Manje nasa ulumi. Nasa utolumi Shoni. Tatovharisa mugodhi. Tizai vanangu, tizai. Shoni uyu bad news. Vana Shoni ndo madj kana ngodlamaridze vanhu achingofamba nevakadzi 6-7 achingoenda. Uyu wandakapinda po Shoni. Shoni wandakapinda po. Shoni wandakapinda vana manyenga vana Shoni taimira zvaka zvedibva kuchikoro chibata vana zvana Shoni izvi. Apa une fesi yeinototyisa yekuti yakatobva kanyingwa kudhara. Usadaro iwe Shoni. Hakuna kudaro. Sena ndi vana vedu. Hani mazvinzwa. Saka right zvapera ndika ma 2000 mazvinzwa kama 2k. Kukudai zvisingaiti. Kana waona tuwaita musanyanya kutra mukona ma audio zisalika sei. I don't know how these audios leaked kusvika anosvika kune hajadzi vaya handizivi, but probably akapinda foni akapinda munikikiri mune one munhu asiri wrong one friend ikalikisa zvinhu izvi. Saka vana vechidiki zivai futi mukutamba menyu, zivai zvamunenge muchiwirana nazvo naika. Anyway guys, nyaya yangu yandafambira anzi munhu yeyu vamuri kufamba ndomuziva Shoni. Anotopinda muinbox mako kajina. Shoni akambopinda muinbox mako akambopinda ka tatowa nezvako Shoni. Ukuona kuti wato mafaira ako atobuda Shoni. Right, inzwai munzwe guys, pane munhu andaya kuzotsvaga. Nasina tomboya kuzogara palife nguva yakareba zvikadai. But munosaza zvinoita, mirai ndikudzei. Kana mukaona pakaita twist yaitika, ina ndatoya ndikuya 5 minutes ndobva ndatobva pana because ndoda kutsvaga munhu ndotsvaga ndobva ndatoenda. Hanimaona, ndakutoita hangu zvandatonoita. Andi muri kuona. Saka ndachi ukaona kazhinji ndauya ndinotsvaga munhu, pabva pangopinda zvinhu zvakadai so akangwara zvitori so musati mwaronza renze dzakasiyana.
Mwari vanotaura nenzira dzakasiyana-siyana. Probably pane angachida topiwa message iyoyi. Zvinodivheta. Hanimaona. Saka pane kuti mutsamwe gamuchirai mashoko akanaka akaipa musiya. Kana ndataura zvisingaiti siyai. Asi zvaona zvinokubatsira zvitore. Hanimaona. Chete. So guys, pane mukadzi ari panapa. Vedu ndiregererewo vasikana. Ndiregererewo vedu mufunge. Pane mukadzi ari pano. Akatenga mafuta akatumira mari yake. Antika 1700 nemusi Friday. Mainini hamuna kundipa address ndotumira kupiko mafuta. Inini makaita zvokundifonera. Conversation number handichaoni number kuti matakataura kuti kudii apachina chandichaona ndina conversation ndiri kumboona ini. Ndikuzamba mchindifonera tichitaura. Mainini please nditumirewo inbox ye WhatsApp yenyu ndikiri number dzenyu ku inbox. Nditumirewo number dzenyu mafuta ndinise mangwana. Sizvo maiti muda kufamba. Nditumirewo please. Ndatonotota zvokutonyora posta mwavaverengi maposti. Hanomuona. Ndatonotota mwavaverengi maposti. Saka mainini vakatumira 1.7 yavo. Anditi muchiti muruda mafuta nditumire mafuta. I think it was Thursday or Friday. Thursday or Friday. Ndatry kutotsvaga kubva kuna Detra 22 Fridays ndichiscrolla ese. I'm not ndisikusangana kana ne-address or anything. Please mainini ndibateiwo. Uyai ne-address kuseri ndiwane kutumira mafuta yenyu kuseni anotogwa. Please. Please. Hanzi nasara ndinisi simele aida message yamataura uye kuseri. Sida usiriwe. No. Hausiriwe. Andina kusombonzwa nezvake Cleopatra. Atina kusombonzwa nezvake kubva ipo paya pakangoenda kwama dzake. Atina kusombonzwa togovhunzani. Kwaiko Susan mazoti hauyi pano here. Susan upizve. Shamotarisa haasi uyu. Haasi uyu. Iye munhu akatobhadhara iyeye. And then anzvanzi Aluwadi. Brother yangu Aluwadi brother. Vakatumira mari anenge akaita deposit. Anenge akaita bank deposit. Miraitoni. Good. Ndogona kuwana star rake. Miraitoni. Miraitoni. Ai man, kusei pasina. Right. Anonzi Caroline. Anonzi Caroline. Akaitumira nemusi 22. Akaitumira musi 22. Yemafuta. Akaitumira musi 22 anonzi Caroline. Ende waita ako wabvunza takatumira ne ende waita ako. Waita ako funge. Anonzi Caroline ushu. Muzona uda kuona bank statement yangu kaendisa kutadze. Anonzi Caroline. Mina nditoona. Mbudu sechana Caroline ndinoti apa budeni. Caroline. Tatambura imi nguri labva kuchechi masikati nichingotsvagana nemunhu iye ndichitiza machatsi ndichidii. Caroline. Hai. No. Panana kero vese vari panapa ka. Mana kero vese vari panapa panaka na pane address. Hapana. Caroline, please ndibatewo.
Caroline, please ndibatewo. Kero, please ndibatewo kama my sister. Ndibatewo. Sekuru havana kuvigwa guys, havana kuvigwa sekuru embassy. Takamirira embassy ndo kumbobata basa iri. Yakanga ya requesta full bepa riyari. Ani mafingerprints ndakapuwa chipa chidiki chine mafingerprints ayachete. Saka vanga va requesta bepa hombere kumapuriserera rine mafingerprints chaicho. Achauya chekucha acha vakati vanoda bepa iro chekuchaiko. Saka ndiro takazotora tikaendesa. Saka ndo zvatikudi ndora ndakamirira kuti tinzoti ndiani. Anonzi Caroline. Akasishanza reference yekuti Caroline kudeposita mari. Anonzi Caroline. Alright guys, ndakuinda. Yes, innocent. Mukoma Alward chidono muri kutsvagwa. Alward ndikuti ndakakutsvagai. Mukoma Alward ndibatewo kuseri. Mukoma Alu ndibatei kuseri hanzvadzi yangu muri kutsvagwa na Ru Audrey na Shumpress. Ndibatei kuseri mukoma Alward. Right. Ndakuinda guys. Andika chega ntindi nasiyenga isandi yakanaka. Anditi kana ndakukanganisire matuke yawandiregerere inasi isande musanditsamwira nditi ndangozotaurawo musanditsamwira inde kudai isingaiti hatisi dhere kutsamwirana kana kudiki nayo hanzi cheki muna June. Thank you Michine, thank you Zodra, thank you. Handiti musanditsamwire zvenyuva nangu mandika techingotaura zvedu nyaya tichidarika. Handiti nasi isande hanzi tonight kune black text program. Okay, hanzi kune black King Solo. Vati vachandifonera Kero. Vati vachandifonera ivo. Handiti vati vachafona ivo. Thank you Natasha. Vati vachafona ivo. Saka kana azodzoka Saka guys ndakuenda. Bye bye. Love you guys. Take care. Handiti sure.